kwangu mambo vari trapped in time wise, vari mutime loop zvavo wise. Apa kabhebhi kavo kari kunokanganzwa nekuenda pabamboo forest patime dopa ipa kachingonotarisa kachimirira mambo but vasiri kuuya. Kabva kaenda mufoni mukoma makashandiswa namambo aya, kabva karohwa nemamwe mamemories kuti in 2016 vakamboti vagara zvavo vachicelebrate vari team nemafriends ake, bva vatanga kureceiva macalls kamufesi kaika kakata ko wise. Uyu mumwe wechi3 wese aireceiva calls kanzi hamira ndichingodaira ndingonzwa kuti ndiani achidaira so wise achidaira pabhabhanzi ndokumbira kupeka bhebhi kari panext name ndokumbira kutaura navo mudhara yatoshamisa chichiri kuti paakatarisa bhebhi pasaidi achida uri pafoni bhebhi ravo ratasabva raona munhu ari mutime munonzi mufoni komemebva aenda atimira ndinotaura naye achisvika pepasanzi how are you ndiwe ani zvikanzi unoziva sei zita rangu ndiwe ndakuremember from 26 ndiri mupana wise wakambondiigira chiuyu chamhomzo wangu chacharasika but you still look the same haunombobvira wachinja hembe dzawanga wakapfeka ndizvozvo zvese zvawanga wangoita. How do you even know my name? Zvikanzi okay ndauya panapa kuzokusiyira ememory, ndauya kuzokuudza kuti please be okay, I'm okay, kwese kwandiri izvozvo ndiri okay, I love you, I'll be back, ndichauya kuzokuona ndakutosvika wise. Bhebhi mamemories ake akabva atanga kudzoka ari mufoni booth meme abva atanga kuri alright ndakazosiyirwa mamemories in 2016 mamemories aya atanga kudzoka in 2020 achitarisa pasi kudai so akabva ona pamufoni booth meme makanyorwa wise but wise mama makanyorwa namambo kunzi just hold on a little longer ndakusvika, I might take time but ndakusvika, I'll be there baby girl, ndiri kuuya wise. Abva atanyatsozvakabva zvandimurova pamwoyo wise but mambo vari trapped through time but vakutoisa sei vakutouya vakutosvika zvava zvanyatsomurwadza iwo anyatsotarisa achifunga mambo. At that same time mambo vakaenda unoona chigadhi wavo in 2016 bvaubvaudza gadhi kuti in 2020 uchaenda kune imwe nyika achimuudza kudaro mamemories akabva atanga kusvika kuna gadhi kuno kwari kuna 2021 wise but avarealiza rorai mambo vari trapped through time wise. That same time mbebhi uyu wise anga mupurisa atobuda namudhara wake nemafriends ake wise achibuda pakabva anosangana nembebhi akafanana naye akaita kuti ashokwa wangu uta kuti shoked wise because anga asati amboona munhu akafanana naye face to face angozva kuti ariko but abva muona bvavhunduka wise. At that same time mbebhi uyo yawe kune imwe nyika akabva amhanya wise pakadzima malaita abva amhanya bva anombaya mudumbu wangu.